Ayo time yako huyo arukushunguruza huyo. Unapenda business. Anataka nunga chikuo chikawa. So magical. Ngona air hostess enyora afana nge ene ma big side akakurisa uzanonga tituma ngotineta gara pa ailona nje azvisipo. I'm not being a diva or anything, but I'm gonna do a change our course. I can't. I'm sorry. Sarajno siani ni chivo. Guess what I saw. Oh. Gonna be jixira yongera. Hope is important down. Oh, what was zero so view yacho. Oh. Akadoka ndokuudza kuti situation yauri aisboy ikakaka. Saka uti Durban yachiri pa. Mimi landiri ku Durban uine buri ukona baba. I'm sure makunda anenge akatomboya uzovhurira munhu akarara ukona. Kana papusa zvirambo. Ewa zviramba. Ndokubirirwa kako. Wani kuti rakidze. Handina kana plug in ndocharger sei phone. Changing the settings. Come, I'm going to manage it. That's a change. Shut up. Back to default. Yeah, I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up. Should I say? I say good news. Oh, Tamba nigga now. Yeah, shall make sense. First things first. Go ka plastic. That was all shine ka plastic chete. Zvakarongeka seuru. Zvakarongeka muka. Begre madzin. Yeah. Ukona. Dodi munhu aho mana. By the beach, bruv. Vamakambotarisa kuti kaplastiki mamusikakaziye kakaplastic mangokaona vari musikambokafungira the details